yaunofamba nayo kwete kupereka uine apron. Afrika yedu vanopereka vaine apron kuitira kuti arege hembe rigozatswa china ka nezvitakuro zvanotakura izvo makanaka kati. Iwo warasikawo ipapo handizo bishop ipapo marasikawo angagona kuperekera zvokudya apfeke hembe isina apron zvikadeuka ndiri zvinoenda pahembe panze kuti zvine paapron. Apron ndiye inoprotektaka makasunungukaka vanoudzvinyirire here chokwadi chimwe chete. Chokwadi chimwe chete. Hatifambe bedzi nomurayiro iwoyo watasvika nawo zvine zvadzidziswa muchechi ndo zvinoitwa navatendi naika. Vatendi vasingateerere kufa hudi vanopinda muparadhaisi vaenda muegena. Mazvinzwa? Handiramba kuudzwa akaonekwa nembonje pahuma. Afrika yedu, Afrika yedu, motiregerawo pamusoro pechiziviso ichi takupa. Naye wakasimudza. Vamwe vanenge vakapfeka hembe dzinobata, saka anoisa apron pamusoro kuti arege kuonekwa hembe yake inobata. Uye vamwe maapron iwayaya anotoite kukwirisa mumotikari kana mubhazi, haachafamba akapfeka hembe yemurayiro. Handiti makazoona imika? Makazoona ka? Ko makati kuti dzikotipawo kuti zviri kuitwa. Kuripota kuti ndo zviri kuitwa izvi. Madzimai vari kupinda mubhazi akapfeka maapron. Takataura wani zvikadzidziswa pamusangano ndokumapembe. Saka vari kutosimbisa kuitira vanhu vakanga vasipo. Mukacherechedza pavanouya kuzopereka, vamwe varume vane vakadzi vanopfeka zvakanaka, vamwe varume miri yavo inenge ichitoonekwa vachikungumara, saka vovharidzira nemaapron. Zvese izvika zviri mumabhishop wamaprovinsi nokuti vese vanobva mumaprovinsi avo ivava navavhangeri nevafundisi zviri kubva mumakereke enyu, mumadunhu enyu, mumaprovinsi enyu. Hamusi kuzviona here? Bishop hausi kuzviona here kuti hembe yamai avo inosunga matako avo? Hamusi kuzviona here? Kunguya Ndanga yekutarisa iye nhasi vachizokuperekerai mangwanani. kudzidza kuri mochitangisa pano. Nasi vamwe havati nekuti mukadzi wako haana zvakakwana. Anogona neikauni akapekei Isete home zvotanga kumbaka hazvii zvapamusangano bedzi zvotanga kuimba. Iwo murume hausi kuzviona here zvinoitwa nemukadzi wako? Murume ndiye musoro wembaka, motobatira nhaka, handizvo? Pane mukadzi asingateerere murume here? Hapana chaizvo. Ndoshoko rakati makadziteererai varume venyu sasa ramai venyu vaidaira kuna Abrahama vachiti ishe wangu.
vachikudza munyika imwe varume moda vakadzi venyu handizvo here nokuti vamwe venyu mutezo wakoka unomubatsiraoka ukarega kumubatsira haziveka anotobatsirwa chara chimwe hachichwanyenda zvingaite tobatsirana naye mukadzi wanobatsirawo murume wake kana wana murume achikanganisa pabasa rokutungamira anobatsirwa nemukadzi inemai tobatsirana svosvo harina kudza nzohwepo nzoo yaterera haina kupona dai akashaya kutera ichiti ungandiudzewe kasvosve ingade isina kupfurwa nefuti muzvinhu tinobatsirana munzira inoenda kui chara chimwe zano ndega akapisa jira Afrika yedu chimwe chiziviso tinokuyeudzirai kuti mungwarire chose chose pamaselfoni enyu amunoseenzesa. Kana ukafonerwa nemunhu akaviga namba dzake usataurira naye nokuti ndochombo chinosenzeswa nemasatanisi kuti akutaurire zvaangade nezvingakubvise pana Mwari asingataure zita rake. Uye ngwarai chose chose dzepamaselfoni enyu ngwarai zviri kuitwa nemasatanisi vari kuudza paFacebook kuti titumidzire pikicha yako iwe ugoona pikicha yanhingi. Nguva yaunozomesa pikicha yako ipapo wamunetwork yemasatanisi. Saka basa reselfoni kudera munhu akufonera nokufonera munhu waunoda kufonera iwe. Afrika yedu uyezve yakatsika dzakanaka chaidzo dzinofanira kutedzwa pamafoni neitsi. Kana ukafonera munhuka foni yake yari yadhalo unoti ndini Bishop Juru, ndingataura here naBishop Mahachi, woti ndini wochitanga kutaura nokuti wakutaura nemunhu wawangochida kutaura nani. Ndingataura here naBishop Mahachi obata akwende ndini mai Bishop Mahachi kuti akati Bishop wauya muti wakozondifonera. Amuona kuti zvinhu zvakajeka here. Uzvinokana yanga iri foni isina yakawanzwa nhamba. Meseji yacho unepa uchiti ndiani afona. Ndozano riri kuitwa nemasatanisi ratinokuyeudzirai tsangano vapostori vaAfrica kuti ibvai paFacebook, ibvai pakudera foni dzine dzakavigwa nhamba munhu asingadi kutaure zita rake. Uyezve zvinoita zvekudani kuti vamwe vachifonera kana kwamudzidzisi akataura nemamudzidzisi anofonera ikwako onerwa onzi ndiani haataure zita rake. Anomuredo kuramba achitaura zvaari kuda kutaura izvozvo hazvina tsika. Nyangwe uri mupostori waAfrica hazvina tsika. Unotaura zita rako nokukereke kwaunobva nokupindura zvanokutibvunzwa kuti unobva kukereke ipi. Afrika yedu kochainenge uchivanza zita rako kutaura chii? Kana iwewo unotaura nomunhu avanza zita rake seiwo asazivawo mbakanda pazidzima foni yako dzima akapamidza kuti wodzima akapamidza wodzima kusvika aneta. Afrika yedu ndiko kuti tifambe munzira dzaMwari kuti tive sefi, ndiko kuti tive sefi, ndokuti tive sefi. Afrika yedu kudzivirira kunokunda kurapwa, kudzivirira kunokunda kurapwa. Kana wakurapwa zvinotora nguva. Muchiri ipapo Bishop, handizivi kuti zvakakwanawo here kuti mafoni mazhinji anouya mufoni yangu inoenda kuna mudzidzisi anenge ari maplease call kuti mutumwa afonere munhu iyeyo otaurirana nenyaya. Afrika yedu
hazvinatsika kuti vanhu vamwe handidiwe ndove nedambudziko eka unofona kaiwe uchiti ndingataurwa nedambudziko rakati rakati noungaite mudzidzisi ndifonerei zvingave zvine chimiro here zvingave zvine hunhu here pazuva pamwe panotoita 50 kana 70 mapisbo hakusi munhu vanhu vakadaro havana kukwana vamwe havasiwo muchechi vazhinji vanodaro havasiwo muchechi asi ndakamboedza kufona kuti ndicheke kuti nokuti pamwe unongozofona uchifunga kuti munhu wokama pane zvanetsa kuona anotori mutenda ari kudera ndati mundibatsirewo nezvakati ndivasingazive vavo akazotaura zvezita rake akataura haone kuramba kutaura haana kukwana haana kukwana zvakaripa izvozvo kana ari panga achizviita fira pasi kuti handichazozviita futi chibva wazvirega mwari anokuregerera afrika yedu ngadzinyorwe foni dzinenge dzakanzi kutumwa principal mibhiki dzinyorwe pasi asi munoti vanhu vari kuchechi vangaite zvizviri haina nombozoona zvakudai hapana munhu ari kuchechi anoita asi hapana anokuiitawo anotaura mazita avo sevandoziva kunyange asiri muchechi anotaura zvikaraka vamwe ndivasiri machikasi anotaura rotomudza kuti shokunoti anotenda kababa chidzwa unoponiswa asingatendi uchatongwa ndozvatomutaura tomba taisa pasi unhare handiti ndozvatoita mai hongu afrika yedu izvi ndizvo zvimwe zviziviso zvatatiinazvo zuva ranhasi kudzai jehovha kudzai jehovha Afrika yedu kuyana vache kuyanezi ya mvura gore rino ichakurumidza kunaya asi dzimwe nzvimbo ichange ine mhepo asi kutanga muna Oktoba mvura ichange yatoturuka saka vanoda kurima mogadzira mbeu dzekurima kuna Oktoba mvura ichanaya Afrika yedu ndoshoko riripo pane shoko reurwere kuvana vaduku kune chirwere chenyongo kuvana vaduku vamwe vanenge vasina nhova asi vanozongomhanyirwa kuchirwere chenhova vana vazogadzira nhova vanozongogadzira vachizokuvadza vana tangaona kuti chirwere ichi ichenyongo iri chinobatsirwa batsirwa sei chirwere chenyongo hachigadzirwi nhova uende kwavakuvadza nhova yochiyo mwana wacho Afrika yedu unofanisa mvura kushandisa mvura yofana omega pakuteurira nepakurapa nekuponeswa kwemwana yeye zvikuru pamvura inodziya kuti ashandise mvura yakatonhora hamuna kushandise mvura panzira yenhova iyoyo Afrika yedu mukati menyika mune dambudziko rorufu rwakakura rwakawandisa nyika iripo nhasiro ine rufu rwakaderera pasi penyika saka vapostori vaAfrica gara nemvura dzavafana vega
muchinamata zvakanaka musina kutadza, muchinamata pamberi paMwari kuti simba raMwari kudzivirirei, nokuti simba raSatani riri mukati meurwere pari mazuva ano Afrika yedu. Uye vamwe vanongosumuka mukati menzvimbo dzavanenge vachigara, anozoonekwa akuchipatara vafundisi kana vaivhangeri kana mabhishopi vasingatomboziva kuti munhu ari kupi. Unozoona munhu odedzwa kunzi ari kuchipatara kana kuti atofira ikoko. Zvozvo zvakadaro Mweya Mutsvene ari kuramba kunyara vachekuerezwa. Ndo mashoko mashoma atiri kubatsirwa naMwari pachake achitaura kumuranda wake Paul Africa mutumwa wechinomwe panguva ino yatiri pano paDimbiti. Vatungamiriri mose, apostoli mose, garai nemvura yaAlfa naOmega mukati memisha yenyu nemunzvimbo dzamunogara nemukati meupenyu hwenyu, mushandira mvura yaAlfa naOmega. Haleluya! Dzimwe nzvimbo dzekunamatira heaven order, masatanisi anouya oshandisa nzvimbo iyoyo. Kana zvaita kudaro munozoona masimba achipera nekupesana kweve pakati penyu. Zvino Mweya Mutsvene ari kuti kana muchisvika pakereke mweya yemvura nokuti zita raSatani rinenge ravepo kuti mugotadza kuwirirana. Saka Mweya Mutsvene pamunonamata mweya yemvura yaAlfa naOmega kuti bata masimba amasatanisi. Haleluya! Ndovana masatanisi achibata simba kwazvo, achiita basa guru mukati mevanhu. Vanhu votadza kuziva kuti chii, asi ari masimba ekuda kwavakaipa anoda kuti aparadze basa romutumwa. Zvino Paul Africa haaparadzwi, ndivo vachaparara munyika ino. Haleluya! Ndavana sangano kereke richikura zvakanyanya kupfuura zvatiri kuona nekuda kwemutumwa wakatumwa naMweya Mutsvene. Mabasa makuru ari kuitwa pakati pesangano raPaul Africa hazati anyanye kukura, achakura kudarika zvatinoona. Afrika yedu. Asi isusu vatungamiriri, isusu vateveri, ngatigare tina Mwari mukati menzvimbo dzatinogara nemukati memisha yatinogara kuti Mweya Mutsvene ave pakati pedu. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha! Ndiyo amen. Handii ndizvo chaizvo. Ane dzokunzwa oya mweya ramba kudzwa akaonekwa nekonjekwa mune nyika yamhosva yake. Handizvo uyo wadzidzisa watopedza hwake. Mweya Mutsvene uyo waratidzwa noMweya Mutsvene akataura watoshamba, watochena paropa ravanhu vei, nokuti akanyarara vanhu vakaparadzwa ropa ravanhu ivavo rinobvunzwa kunani? Vari. Ropa ravanhu rinobvunzwa kuvari. Kama itkamchirengo zvino kungati ngoni dzaisha wedu Jesu Kristu norudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwaMweya Mutsvene zvive zvingagara nemi mose zvino kudzamarare kwepfingapera. Amen. Afrika yedu. Amen. Afrika. Haleluya. Mungachisununguka henyu munamato wedu wapera.